Nutombo funga, kunoripota kese human trafficking. Cause mdarako, arada kukutenge serai nini. Well, let's line, Dara wako is too greedy. Paka nyura listi race anga bema high grade. Kunjipa mbepare ne 2400 masini. Asaru fungo atimari nango parwa parwa mbini. Inzo onzwe vroom, taka shika pa deni penyu. Tika paka jagwa nice nice. Tika topiwa cold water in the ice. Mwater glass, beef shoe ne rice. Tika tunzi na CSP, jiri wise. Dine choice after ndamra za piki yako pa Hawaii. Tika tumuza kuti you and me ne mazako. Tirimu one way. Back to my story, tagatirwa yese, wobo yo esponyongo, spanda kawero, na izive ima mero, batakatambirwa wero wero, ameno mningina wako eraka shika katambira kati, makadi henyu, donzi karo, ndika ndep karo, donzi mafreshi, next to me ndi CSP, avondi GP in full grandpa. Keroka nakirwa chwe smile smile kati tafara ne kukuziva especially mama fresh gabi ona baba bako baby chiri chigurore rana here I know man tell me please turana gabi ona baba bako baby chiri chigurore rana here tell me after that shit I can introduce kwa extended family na sekulo kumabuku vangwe kumandara nana emele ndikati uyu ndamuziva tembo taura mgrupu re family ana tete vachita catering iskudare chita talking takamirira kuita negotiating I was shocked after all the laughing havana kudzora tsvimbo tondipa total mountain close to million randi hanzi takazviongorora kuti unogarira muzanzi saka ndimari dzechibvanzi zivaka zvakazoitika after vanyai vangu vakapotsa vafa cause takazobva ipapo iri batisa wabata dhara wako akuvaviranzi tipe food yamadya karondi yakazonifonera achinibvunza kuti ndakafamba sei handina kwara here chichi achitobvunza kuti toona narini sekuona kwangu kumba kwenyu ndega munhu ari bo ane hunhu apana ndatoita zvechifinhu shuwa ngatadza kutenga Lamborghini zvichitenga munhu Itana Caro Temu no ndikato zona kuti tikatogarisana Freshline hits by you.